shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza mucheto yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emakwenezi namabasa musativanane watokotadzira tadzidza ekwenezi namabasa musativanane watokotadzira. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha uno weGuruve prison, uko kwataienda kunoona vakomana nevasikana vari kurarama vari mukati meusungwa. Donzvo riri rekuti tinzwisise marehabilitation activities avari kuita, kuti zvii zvavari kudzidziswa uye zvinovandudza sei upenyu hwavo kana vachinge vazobuda mukati meusungwa. Regai titenderere tichiona vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha uno, tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza kubva pavapinda mukati meusungwa uye zvichavandudza upenyu hwavo kana vachinge vabuda mukati meusungwa sei. Asi chijaunaro chijaunaro aiwandaona kwese wendapo kungori green tinichibatsirana nemvura tirimawo apo aiwa zvinofadza kuti tinokazoshaya zvimwe zvese asi chikafu kana chiri pane nzvimbo tistorarama. aiwa tinotenda tanzwa kuti muri mumwe vamwe unoita masports pano paGuruve prison. Masports amunoita mimi anosanganisira chinji? Okay, pana panoitwa soccer, volleyball nenetball masports apana, but ine nangu ndinotamba volleyball. Zvakatanga sei? Like kuchikoro nanzi atamba volleyball, ndaitamba handball because remakumbo andikwanisa, but ndaparamusha ndasungwa ndapana ndakangoti let me give it a try. Try of volleyball. Then my correction officers said that even usingagone they try by all means kuti uite sei upinde mune vamwe ujaire. So I get to know a lot. Kusvika ndakutogona kutamba ndakutokwana-kwanawo kanokwana vamwe and kusvika pari zvimwe zvaiva I'm not good. Ndakutotamba volleyball zvakanyanya tine league ratinaro izvezvi maweekends usually tinoenda maaway games tichitotamba. Saka vamwe vacho tinondirwisirawo because prison unorwisira hard times pfungwa and zvinofiringa-firinga zvinoita zvishoma tinongorefresha or I go out there explore zvinoita nayo. Saka it's a good opportunity ndiri muno. Maybe nazobuda kubanzi ndinoenda mberi ndichitamba volleyball and imomo pane zvimwe zvinhu zvandindisingazivi ndiri panze because panze ndinongori occupied nezvandenda chaira maybe in some way ndoona kuti neparamusha. Saka kutotamba ikoko ndinoiswawo question kuti ndinotoonerawo dzimwe chuka kutano was supposed to be doing 1, 2, 3 ndetogona kurarama rather than kunge ndichita sei ndichiparamusha. Saka ndikudzidza zvakawanda along that way. Tanzwa muchitaura kuti pane zvandinenge ndajaira muswera kupinza mukati mesoma nei? I love it. Zvakafamba sei? Okay, in short, I was with others. Tichitamba kutandara patinoti pajabhoni like as guys unongoungana. It's like a studio. So even usingaimbe even usina chaunoita but because age group yako mune makaungana ipapo taingoenda ipapo togara tutambotandara tichitaura nyaya tichibhema mbanje all that stuff. Saka ini ndasina mari
because basa chako chakuti formal employment ndimuke lachona imboita kudhara. I used to go kuma-contracts ekusiyesa stuff. Ndakatozoona kuti ano nekuda kwandinchita madrugs nekuda kwandinchita kulinga neboys hazvizopindirana. Yeah, saka ndaingogara nemafia tichiita zvatinchita. Since ndisina mari that time pakangouyawo option ndekuti ndinofanira kuisa something but ndisina sekuchitandana. Mumwe akatengawo zvaatenga ini ndotengawo something kuti watu accommodate vamwe vavo. It wasn't just for a day, but mazuva akawanda ndinoona pfungwa dzedzi. Saka zvakandiforsa nekuti ako futi vanoenda kaita madrugs akawanda anaitora. Saka ndakatozoona kuti ano I have to make a plan fast padhuze kuti ndinobvisirawo mari ndozoparticipate apani. So nyaya dzinenge dzichitaurwa paipai ndo dzaunenge ungori madziye. Usiye vararama ne5 mbavha uri one asingade. It's very difficult kuti uzvidzure mbavha idzodzo rather than kuti uite ujoin. Saka maplans awo ndakamatora into practice kuti arikembera se ndimbo-experiment. Ndada kubuda nemafia chizvitrendeka. I went out. Saka pamosha yangu ndakabuda chema kustudio baba. Ndakatendera. It was in the afternoon. Ndichitendera paya ndakatozongoona kuti munhu andasangana naye pamba pake ndakwaziya. And iye ndiye anondiziya. So it's ways kuti ndiende pamba paya ndinopinda. I want me something. So kuti ndikwanise kubuda nacho. Maybe she will go $10 or something. Ndokandaenda iyaenda kumashops inondotora opposite way. Pandainamboka ndosvika apa ndakandoona ndipinda mumbamba ndatoudza kamwana kuti ano ndatoona mama ndangofisa malines asiri kutapaushadza sure 1 2 3 mwana akadzokera muspain then into the bedroom. That's a love for it. Andapinda mimi saka izvo ndingangotorawo mastaff angangori padhuze 1 2 andatoesa but chandaisaziva ndechekuti mwana waya anondiziya hapazotaura izvina ndatoparadza umbo kudhara ndongoresisa nenyaya kuti ndiye ndakatodhakwa. Christoman was my best luck. Ndakadhakwa ndangozviti hano zvinopera ndatotorwa paipai naenda kustation. Ndakasvika ndobva vandibvunza kuti makaita zvazvakabiwa ndatovaudza kuti hano pakati ndobva vanotora kuvarikafa ndabva ndaziva kuti ndabva ndatongwa 12 months. Saka ndotsanduka semushandopusha. Saka muchikandara mumakaitsa makatora paiva nechini zvinhu zvaiva. Okay, paine 3 mafoni anganochaji. Imwe foni yacho ndakatsamira pamusoro pekapace kechikadzi nebluetooth radio. Pandatunura secho mimwe mamine matoiletries echikadzi fana kuzvisemo. Not so much. Kana uchitora madrugs unotoona kunge it's good for you. You won't steal $1 million. Haumbopikira kunje waroba bengi or something. But unoona kuti kana foni kambudzi gozi one uchida kuti kambudzi $10 iwo watengesa $3 ukasika ufamba utenga mari dzako $2 zvatokwana. Ndizvo zvati zvanzviripa. Tanzania muchiti maida kuexperiment, so it was your first time kuita in such a moment? No, like from the word go pandandine boys ndichizobuda anga achiri maexperiments but kachini kacho kakazongo kuzosvika ndazoita sei ndairamba ndichiita the same thing kusvika ndazopara mosha. So kutoti vanondiziya vanga vakutondinomyedza. Be careful. Because zvacho pamwe pacho ndisinga bati ndichingoti ndakaita zvindaita munhu anogona kuziva kuti he is the one aita sei takubatire
community vanenge vachingoti perfect hapana patozonyanya kusanganisa kusvika yatovabiti opana zvikuisa Patimbodzokera panyaya yakazoita kuti muzosvika pakuita law for entry yachona zvakatanga sei michitanga kuita zvemadrugs makapinda nazviri sei? It's a long story. Panyaya madrugs is very long because inini ndichipedza A level 2015 ndakatanga my best was alcohol ndengonoona no enjoy maxima bawa saka penza wakazviona like mundaramba atodi angasingadi kuti anzwi kwemulokisheni makia kuita sabasa saka akazviona because ndimufundisi kuti ndakamusiya picture yangu ishikwa zvakanaka akanditi ano you have to go USA then I was South Africa. That was 2017 ikoko ndisikanzwa ndakaita ndo yakaita kuti ndikhonze kupinda chimbatras kasvika panatanga kushanda ashanda for a year and 3 months saka taita akanenge ka conflict nemurungu wandashandira he was Muslim in military saka vanhu vangangoni mazimbabwe angangoni belief yoti mamuslim ndabhadhari stuff zvinobva zvatongopinda mumakozi munhu anenge achikudza anenge ajaira obvious saka ndakabva ndaona kuti no since tikutonetsana nenyaya yekuti hasi kumboita zvakakwana maybe 3,000 rands he owned by 1,000 because aendipa accommodation sometimes nechikafu aibva atongoti ano iyoyo kumba unoona kutumira because aidikiti later on ndazona kuti ano mudharaita se arundichaine bva ndataura neshamwari yangu like wandaishanda naye wanashanda no situation toita sei yafanizoti ano the best way let's take some of the things and it tobva kwaanogara kwanguri masababs kwaigara kwataigara tovataenda kulocation that is kubva kwaigara Indians, Muslims, toenda kwaigara makozi kwangu Cape Town uko avauye because those guys avanyazouya inini though I was a plumber but in first vane zvimwewo zvinhu zvaiita behind the scene plumbing yangu yanga yangomukavawo zvasiya sekava aitoita zvemadrugs saka mumba mangu aingonditrasta aita zvemadrugs ndani Changanbek anga yatimadrugs inonzi ndumba inenge iri tablet inotswanya inozopisa pamusoro pebhaji ndaizviziva zvaitongogara zvirimukei vandatoti anonzi good idea rekaitakurai zvinhu izvi vatara kusunza Changanbek renezvi zvane kristu meteneri akanosunza zvadaro kuti let me start a new life takulocation kwanzi kuphilipi panapamuparo zvanotanga kugara kuphilipi mari ndazitoa zvinoite problem wachipa ndakabuda pamba ndongotsvaga 1 or 2 magangsters emcentral andati guys wagona twitter sei apo madai wangoita kuti titsvagire chibozo vakomana vogo vanobaya vanhu vanouraya vanhu to make them happy kuti vakujaira vakuziva uri eforeign wakulidzira something masaka nopataxshop tenga box reti refonsira change anofara kana akakuona anototi zvisei saka vanga vakutondifanira nandakuti pamba vaitosvika ndichiongoita make sure kuti avandatiragirake vachinditorera vanhu vakunze nao pane fesa anosabira anditi ndichiburitsa saka ndaizviona every day ndo zvakaipira madrugs madrugs out there as long as zvichiitwa pamberi pako you end up uri madrugs mafriends anenge aiwayo mafriends akanyanyowanda obvious besides peer pressure because peer pressure totaura nyaya kuti ivo vanenge vachitoda kuti vokuite se besides that ivoyo nekutozviona umoona vachifara chidai chida kuti baby boys chichi
ndatopindwa mazviri ndatanga kuti sei kusvuta Christ uye ndochinja anyandikanganisa apa ndatanga kwadongo ndiri Cape Town ko 2017 tanga kwadongo big time saka at one time pakazoita a conflict between mfisi wandegara naye nemusikana wake ndarakanga riri police officer ngavanotaura kuti ano kumwana wangu patembawo ituma drugs achitoma mashots neatosvika pane mawani street rese tori blue vana voenda kusei police vakaenda kusei vanateerera muichi mwana uro kubvunza kuti what's going on zvikanzi zvabvirira makusei usiku and everything zvinongonzi perfect anatoda kuti hapana pandemo ndinofanira tiza kana kuita ndofunga 200 meters away because nani backup awazopinda itoitemo kuti atanga chimota but madrugs angaatomandiza kanyanya moshanda ndisingapari yanga iri environment yekuti hapana pandingazongoti just uende vanototanga kugara South Africa that way ndisina kana 2-3 years makusenseni mangwana pandatongomuka kwekuwana ndatiza kwekunditsoka pamba vanona zvinhu zvibvu vasunza mubhedha everything vatora futi twataitemba staff vabvujunura magadheni achingwa pozvinobatanidza zvinhu tora zvinhu vakomana varopasi vandatongotora secho 2-3 matrousers kamari kangakanaka vanotora certificates angu ekuchikoro vanatobuda vanainongara anoshamwari brother yangu kuzi brother yangu yangondisiya yangoita kufu ndikaenda ari kufu yemani akatonditano big guy indikudzokera kumba saka iwewe urikufanira kusara uchiita zvandakangoita ndangouya ndinobata atongotakura zvese safriend yake ndozongonditi auya noko machembero achizodzwa izvozvo akatondibukira tiketi ndovandadzoka ndidzoka kuno kuzimbabwe andakatowana nguva yose yekumira andangobata ndiri mumadrugs I did a lot and a lot madrugs mumezvototi habit iyoyo yakanga yakurisa especially paramusha mashandakapara but then ndakafarira chinowani like ndikufarira chinowani chekuti hapana chandisisasiye hapana advantage yaunondoza kana disadvantage yandouza kuti madrugs akanakira chakati because I have seen it kwazvinozongoperera kwakatako ende hakuna unoona kufunga kuti I'm okay because uone uchifika bro uchiita tumwe tumoso uchiita zvinhu zvidiki uchifunga kuti I'm okay but hazvisi enough for someone kuti asurvive ende pekupedzisira inotozikaduka izvizvo shungu yangu ndekuti ndindango dzimedzanya ndangokurukura zvandawana muno zvakakura totally opposite zvandaita zvandaita so toti ndara wakatokwanisa kuti chimboenda kusoro no I don't blame him. It's not about blame, but could I feel kuti he thought that if he remove you from this environment maybe chinosangana nevanhu vasingazive and in a foreign country usangana nemaxhosa maafricana and stuff probably zvinobodzora. It was like mudhara I trust a big brother but I would rather play with big brother than mudhara because yakavato just zvionere avatondisiya he's okay hatomati kana wakatomudza nyefo chikandokudza zvepasi iye ndiye akatozongondisiya kuti nasirasa atozopedzisa ndavo
Kazo kuchitsanangura kuchiti iko zvinezvi hapana chinyowani chamungaudzi madrugs akanakira chakashatira ichichi. What are the disadvantages of drugs? Okay. Drugs, the first thing is addiction. Hapana munhu anombofarira kugara aine even minute muhomwe because ari diabetic. Kana wamwa drugs, it's obvious kuti every time and then unenge uchitomata kudarika the craving yaunonzwa nesadza kuti ndari nzara. Madrugs are serious. Pazuva unenge uchifana kunge uchimuka, the first thing maybe the lighter one, you light a cigarette. The next thing uchibva kuda mbanje. The next thing wakutoda dombo before teloko, before even watsvaga mari yacho. Addiction inotozoita kuti the rest is zvinotozobuya after addiction. One, chinhu chechitatu ndezve kune vanorwa madrugs, they say kuti build up confidence, but that thing is a disadvantage pakuti unenge usina matyira, unenge usina ganda mumeso. Unonzwa ndamboti my father is a pastor and zvinenge zvisina basa. Even kuti vanhu vanozotichiya about my parents, vanhu vanozotichiya even munharaunda about even reputation yako. Kumashure ndaite even kuti wakaenda kuchikoro wakaita A-level, it won't make sense because unenge wamwa drugs zvekudaro. It's a disadvantage. Unenge usingatyi kana zvakanzi pakaoma sei. Vanhu vanenge uchisangana navo mamwe madhara anobva mbanje, not even trying to tell you anenge atori someone anenge achiita zvavo haumuchi because iwe wakadhakwa. Kupara mhosva hauchi kana wakadhakwa because zvine zvitongokupfushi. Iwe unenge uchida just something kuti unenge uchida sei. Addiction andataura unenge uchifanira kutora samoa. Saka iwewe hai madrugs haadi basa, harina rushaka. Even kuti ungamuke unoti unoforera basa. I once said ndaimboita ma-contract process. Pandakangopinda kuma-drugs, handatozombobvira. Ndaitonzwa kuti vari kutora vanhu, ndadecide. Because time zhinji unenge wakutora kuma-drugs. And hapana anenge akukudawo futi. Nano ndiwe dombo. Kubva kubasa kusvika kuivhini kumabhebhi emulokesheni unenge wakutozvibudisa, wakutoita someone ane kamwe kalife kake ega because a friend or a partner wepi vanhu vekuti vanenge vachiziva kuti ano takabva pa10 makuseni kana tiri kuenda kucraft tinobva kuchikoro, kana tiri kuenda kucraft tinonolingana nabozi. After that time toenda kumabhebhi and all that, but hauna nguva iyoyo. Unotozviclassify kupedzisira wamunhu asisina basa. Hakuna munhu anomboti musikana anomboti kudachi. Imwe disadvantage kana uri married, unorega family zvekudaro. Wazonzi married, andakaenda wese ndandane mwana chete, ndandisina mwana. Handinombobvira kutsvagara tese, but ndichidzoka I got married. Ndaita mwana wani. Ndichirova dombo rangu iroro. It was like pawiki ndaigonorarambana twice. Let's say Monday, ndamuka. Maybe machembera rumpogota ukatenda. Weekend mwashuta mwada you try kuita se kumbobuild a relationship nemachembera unosvika 1 o'clock already. But wada ubuda poza kumana nguva chaona ndokuchitoziyana pafoni anotadaita. Wakuda ubuda audana seti. The next thing unopinda kune machembe walasa kunzwawo walasa kunzira tsitsi wakubuditsira umai. You have to make a plan because kuti manje kubva pamba kusina something and unotoita something kutopesera wakubira unotangira pamba. It's obvious pesera wapa waita plan yako uri panze but kumba futi vanoita sei vari kupenga unolingana nabo wozowasvika. Let's say Kristu make dombo uine $5, you're okay.
takaita 3 $5 $15 toona kuti overnight mangwana makuseni patopedza overnight musiku iwowo atichaye mhosva tinopara kuti tine mari munogona kuti inoita smash and grab pamotikari unoziva kuti pane 10 of munomira munhu paari kuuya achidzora speed kuti ateni uri kutongokonza windo nekutakura anything chagumari ruoko unoona kutoita bavha utoziva kuti mumaraswa panapa ndokufana kupisa kana chimwe chero kana rumba mumadha yako kanda to the window kana paspeed utopinda uita zvekaiaa saka unomuka wene mari haumbogarudzokera chinhu kumba tine mukadzi makuseni amuka at least unoisigara upamba pemachi anowana something achi mwana and stuff tooti manheru unozongomudikira for shower and stuff muvoteta totora vanhu bai zvokuti mukadzi anenge achitokubvunza kuti what's going on ukurara kupi wobva wanyara kuti mukadzi ndozvaarikutaura saka regai mborara wakati pasi unenge wadhava kristomera urare ende rinoda activity upinda mumagumbezi iye akararaba iwonenge wakara akapepuka anongoona unoita wabaka okubvunza kuti kuenda hapana nomuke but yanenge achitozviziva saka hakuna munhu anombogarira kana ukava mukadzi hakuna murume anomboda mukadzi akadaro kana utori murume basi mwana chaiye hauna kana time nefamily yako ndiwo mamwe disadvantages yamatrans ndiri kunzwa kuti murodza munhu achiti aurari saka why is it vanhu vanoita enda pakuita zvedombo even mamwe madrugs kana zvisingakupe nguva yekuzorora inini I think kuti haitodiwe nguva yekuzorora kana madrugs because zvinenge zvinakidza you see those things chimwe chandakadzidza chandakaona inini ndotora from experience I think the greater percentage drugs it's satanic I don't want that because zvimwe zvinhu hautozivi kuti unenge uchitozviziva kuti zvada but zvakadhakwa zvezvondo zvinenge chinakidza kurara ivo vamwe vanenge vachitotaura kuti tofana kuenda kwatamutamu tofana enda kupawa ivo uchitaura kuti ndaunorara saka kakubaka kaidai kanoramba kachita kuti unge urambe uri muvanhu kana kudhanzi kusvika kuseni kana kuri ugawa haudhaki kusvika kuseni wakabaka chete plus chero wakasazozvida iwo wane addiction itondiwa so patime yamamuri kuSouth Africa yokoma perfect maimboendera kumapoint unoendawo because I understand kuti South Africa ichiri nyika yekuti zvezvo ini ndinangofrenga ndarana basa randinoita ndokwanisa kuenda papoint panongosvika murongo nemutero nditsvaga vanongona chakati nditsvaga gadhena nditsvaga vanongona naudweka wautoenda kutonomroira recraft wautoisa mari muhomwe maimboendawo kumapoendereko kana kuti nguva yenyu zhinji mama kungospecialize neuromatrix ndakazviita ndichangosvika ndochinja ndakatanga kudzidzisa vanhu kuti usati wane basa repermanent because iye akasiya aenda nemumwe murungu waakapendera saka angoenda neni kubva panyazomuchisa kuti painting hainese kuno it's nothing because munhu anopenda kana twice imba yake saka you should just know saka enda ingotora brush yangu roller brush ndobata gabe rangu kuenda papoint ndakazvita ndichangotanga ndisumudza petanga yanguda kupenda ndobasa rendaida point because kana ripirida unokuenda neshawa yangu ndakazvita mafirst days but pandakazogena ground ndanda kusashaya basa was not a problem inini ndina ndiri problem because point unoenda kana usiri occupied usina kaformal employment kako ndakamboenda ndakaenda pandakazowana basa ndakatotanga kuenda ground from there
Pandazozoka ndada nema-drugs saka ndakubata basa nazvo. Ndanza kuti muchitaura nyaya yemarriage kuti you were once married mbama maita mwana. So drugs were they also the cause yeseparation yamakazoita kanje? Yeah. Fana chimwe chinhu ndakati pane chimwe chinhu ndeichida because tatanga turi tumasmall but ndinda problem. Mukadzi wangu achita mwana akaenda kumasungi inini I wanted a break handisi but madays nechichi akasada kwana kuti saka pamwe pacho yangu ndakumudisa zvoti ndaitobva kumba ndoendepo spend time titese ichichi zvese izvozvo it was not okay. Takabva tachakaonesa kusvika ndakushuta ari pamba pavo mabereka zvavangondikondema hatikwanisi kudzosa mwana because paanodai ari kunwa kuzoti adzoka chi kumba mune murito. Saka brother yangu wangondisiya yakabva yati the best solution yangotora mufana mukanzi asati adzoka wanga kuziva wanda kuita zvemadrugs akavantora anex nazingaisiya vantora vaenda nenukani then avanaona kutota akati no since asada kupenga ake but iri nyaya yekungoti I'm 15 for drugs tokwanisa kudhila naye akaendapo chero achimada don't worry about it vakabva kutanga kuti bai andiko ndichibuda kudaro mukadzi ndaitoti maybe a week or so ndaibata kudzokera kushua kutoti ndonoona chiri mwana nemukadzi iye aitozvisiya because aikudzonzana aenda kukosha anani saka aitoziva kuti vanhu vavo ndevamadrugs ndaibayiwa kuti chero ndine appetite yemadrugs ndakatora chandatora achindidhaki if I'm not mistaken it should be FDF rejection then ndakabayiwa chero rova dombo racho zvakaita sei ari ndidhaki kusvika pakuti achazopedzera unoti ntumari kwekuenda atozonodano injection kundikanganisa andatozodzokera kumba zvachose mukadzi aitongotira kumedication chichichichi zvinozvo zvemubhofu saka because of drugs even health yawaisiyachi nasina which means kana newawasudasiyachi adrugs akadzoka abva adzokera nenyaya medication adzokera fana kudzokera futi chini kwarari mutira kuti aone kunge ndaitoziya kuti handi kundokumbira ndiriko kwakati akana wabhoita sei dzoka pandadzoka iye achidzoka takagara ndofunga kuti afe fana kudzokera futi madrugs kudzokera pamutani kwekuti iye aiziva kuti ndadzokera but indandisanambovana ndatasemamienda apo azotanga nyaya dzekurovana nyaya dzekusarara mumba nyaya dzemagirlfriends type yemagirlfriends vanenge vari vasikana kudombo ndovandenda linga navo zvoda kusvika iye atonora handizvikwanisa zvimwe zvinhu zvongoti ndichiona zvinhu zvisipo and stuff ndoona kungopinda mumba ndichiti mukadzi wavo nemunhu usine chinhu zvazvawandisa saka yangamuva kusvika atozonditi it's one time chinhu chakatozoita kuti like chinhu chakazotrick kuti aende for good sister yake atumira matrousers vachi sister nimontengesera matengesa ndozokuti rimuvisa mari yakati saka ndangosvika masikati vanaona mune saka matro vanotora sakariyam vanafura vana vatsvaka echikadzi kana motora two ndisingatoziva kuti averei ndatora two vandanovatengesa because ndaidoita se ndaida kutanga iye achidzoka first thing njaakaita kutanga kuverenga because aizviziva zvinhu zvaaiona zvezvi handaitora ndaitengesa foni zvinhu zvemumba ndasingatengi chero ichi chinyowa ndasingabali because ndaitongozvimona zvazvinya
Panatora trouser nchita akadzoka pabereka panacho. Saka akatoziva ndina tu because iye ne district. Ndadzoka. Main house cottage style. Ndakasvika kumain house finish saka ndizvinozviziva. Mablankets, mabhegi, makastengi chichi. Munatobudza what's going on? Skanzi mama no ingangomona achita zvazvo kuita ndambomubvunza because yana tase. Nechataura. Anapinda mubani so the best way enjoy and do it. What happened? Does it? Tell me. First of all, consider me as a friend. Kuti ndidzoke kumba. Atozodzoka the next day. Ndoda kudzoka kucourt mati makatongerwa 24 months makazvitambira sei? Inini andautora time andauri mano zvanyanya nangoya 14, 15, 16 ndichitongo. Saka ndandadhako ndakangodzi amen but ndakatozoona kuti panapa semunhu angapara munhu and semunhu anozviziva kuti kune chinhu chinonzicha ndakangoita pop up nesituation iri ndakanatopara but patipere mazuva because tenshera kana mukuresha usa vanenge vane time yekuti vanokutora kuti vakunzwisise kuti vakuzive vanonyatsokuexplainera zvinhu sezvazviri. Saka iwo semunhu zvinotanga kurinyepe kuti situation atoma utoita 2-3 days usina kubuda panze saka ndava ndatanga kufundisa zvakanyanya sanchazvita sei. It was 2024 2026 zvakuzotanga kuita kanaka kuremucha as time goes on kusiri kujaira but nenyaya yekuti unozoziva kuti zviri kuitirwei unozokonza zvinzwisisa since it is for the good. Kana uchidako kunzwisisa unozvinzwisisa rano ndrimuno because of the reason zvinhu zvinoitika and vanhu vazhinji vanopara mazvo. Saka since ndiri kukoreka fanira kuziva kuti zvinofanira kuzobatsira and zviri kubatsira and handisangana nemakore ndisati ndambogara even 2 months ndisina kutora drug but uri muno you find yourself fit darika zvanga uri ungorinodano and panze maybe nditori ndakutopenga because nyaya dzemadrugs dzine repercussions dzakawanda otozoona dano I'm okay because of rehabilitation. Saka kuno inangawenzi ndongoti itori rehabilitation yakanaka. Tofanira ndotobvunza kuti pamaendeswa kuannex totongoti zvakaramba kushanda munomani nguva yakareba sei? 7 months. So for 7 months amunongobvira mwana dongo. So auona from abadzadzi hazvina here maside effects, probably mawithdrawal effects zvinazvo hazvina maybe craving jet mazuva but noti ndabvunzira kuti vabereki vazhinji vari kunetswa nevakomana vaite zvemadrug vazvisiye kuti kuzekdcs ndouneri yavo yakapenga isina kuti tombotanga kuti kana wangochirwa dombo tombokudzora mumbanje tozokuisa mupacific topedza zvakutengera mindi inongonzika 1 inongodemburwa 1 and kana vachitozvizivako kuti ndonyaya dzavo vanotoita what's good for you kana ritozigareta vanobva toti iwewe you don't smoke kana utonza kudomira
kunoku autobewe because hapana unoitira chi naro undokurumdzanzisa bozo ndo zvako pane vamwe ndakambotaura navo vachiti zvezvo nenyaya yekuti ndandajaira kugara ndiri mumadrugs ndichipinda mumagedhi ezepcs hanzi ndakamborwara zvezvo nditonga chitoenda kubasa ndenda kuramba ndakaita sei ndakarara asvikira anasekuru wavo nditi zvinhu mutsenga aende kubasa imi hamuna kusafowo ngirini those ngirini nowandira ndinoona nazvo zvichiitika but inini chinhu chiombe chandakaona kuti zvishuwa ndandakanganisika iconsumption yechikafu ndakadya almost 2 months ndaita make sure kuti ration yangu thrice ndaifanira kuti kana relunch ration yangu yenanchi ndinofanira kuita 3 times kuti nditi ndasvika ndaisamira kuti ndaramba chikuti kusvika ndatokuita nditosiya ndakatozongodzokera ndochinja nyama dzechikafu ndandauda chikafu chakanyanya nemadrugs auche but hazvirikave in one day kuti zvinonogona kuti wasongotya kawani wakuita zvakwana unotoita time uchidya zvototwana navaitosamsora tirikunzwa murutaura nyaya yekuti ndetifanira tendei panyaya yechikafu munhukati nomusunga nosoro vazhinji kunzovana vachitaura kuti chikafu cheku chakashata chichi ende utonzwa kuti maitoda kudya chakambomira sei kuchikafu cheku chikafu chekuno it's just boarding stuff munhu hauzowana zvaunoda ivezvo and sometimes correcting someone sometimes unombooneserwawo here and there but inini chikafu I can't complain because chikafu chedu chato chaizvo ndichedu kana imi muchifarira mavegetables munhu garden munongonomarima kana uchida beans minda beans iriko unongorima chibage everything is there zvinchinja ungatosiwa nyama but nyama yacho inouya tinodya nyama everything is there but semunhu pamwe unofarirawo mai amen kukupa izvozvo exactly but kuno kana uinewo your favorite kunombaitwa family weeks kune mavisits vanhu vakatozviziva kuti avanofanira chakati kuti takawanda havakwanisi kuprovide but for the meantime I can't complain pachikafu okay handi panyaya yemafamily week nenyaya yemavisits hama dziri kuuya vanouya zvorongoro dambudziko rangu rekuti indochinhu chinondistress because ndine vamwe vanhu vanotarisira kuti vanofanira kuvachina saka ndichiri kutifunga kuti kusaziva kwangu kana kuti kuziva kwangu kuti vanhu vavo they no longer accommodate me nenyaya yekuti ndandakwanamozvo kunouya maclose ones sisters vana mama vanouya but ndine vamwe vanhu kuti like you have brother munhu anenge atori pamwoyo kutoti kana best friend munhu anga atori best friend yako usati watanga madrugs wotozoona kukosha kwake wamuna kuti saka munhu anenge akakosha but anenge asingauyi saka zvinongorwadza kuti vanhu vakuuya it's handful ufuichi wanga utori mumvuri yese saka katina brother rangori mukoma ndimukoma ari mupaka exactly saka unongotofunga kuti saka ningi kusaka kwake kunogoza nokuizvara anokwanisa like inini family vamudara wangu ya 10 8 boys but since ndiri munomu andakana vanhu vavanomwese akambouya zvinhu zvinozondistress ndakabvunza mudara anondiudza kuti anouya is the one who loves you saka ndizvondosunga kuti exactly maybe kainyaya yekuti they still have this picture yamukoma perfect wefurahombe and stuff chichichichi and you never really had the chance yekugara muchitaurirana probably muchikumbirana rurekerero kuti baibayakuona chi ndakatobvaidza anga mine madrugs and stuff then I should actually give
that opportunity for those vachaona Goma Perfect mashoko amene ari kubva pasi pemoyo wavo avanoda kuudza hama dzavo zisati dzasvikawo kuzovaona ndechii. Okay, sevanhu vatirapa moments kuti dzoreredza ndichakutanga pana ndiri kuita zvakadaro. Big gospel andoda kuvapa ndeyekuti at least kungonditambirawo kuti munadzoka kungondipawo another chance. Kungondipawo a special chance yokoti we think he's okay. Like atimbomuonawo kuti asvika pano because inini izvezvi I'm okay, I'm good. Zvandaiita zvese haidru hapana akandiforsa banje circumstances anotobudza kuti apa you have to take another step. Nditokumbira mukana wekunzi ndiperfect wakudhara wataisiwa kuti is okay. Mukana wandoda even the society itself wasn't wrong vanhu neparamozva wangowana mukana wakundigamuchira kana pandinodzoka zvisazoita kuti ndizoblema a push kuti ndo zvakandipusha kuti ndizodzoka kucheri kana kuti ndizopara nemozva nenyaya yekuti vanhu vaingoti mbavha yadzoka kana kuti munhu yadzoka zvozoita sekunge ndinoitireke kuti ini ndichingoonekwa as that person. Sawandipawo mukana wokuti ndachinja vakandiratidzawo kuti ndiri perfect. Ndinowanawo power rekuramba ndiripo ndobva kunongo ndiripo ndosvika panze ndotoshatiswa necommunity azviite ndokungokumbirawo mukana wokuti semunadzoka good as baptized ndokudzoka ndirimunariji arigaribowese anofanira kungoitambira zvakanaka family yangu ikwanisa kuti gamuchirawo kuti torawo because vakawanda saka vanenge vaine pfungwa dzakasiyana siyana saka ndinokumbirawo kuti vanokwanisa vacho nemwoyo unoda avangomutora semwana akadzoka. And I mean pamwe times my ex-wife anogona kuzoona mukana I don't know. We had a family. So we're still family. Chiro zvakazanzi ndazoroora chiro zvakazanzi ndazoti anofanira kuzongoti akomototawo sababa vemwana just that. Haidai tuseme kuwa tatichazotonetsana off camera ko mimi ndakupe mukana momasiya gwelezi. Yeah. Okay, toda kuenda panyaya yevolleyball nezvimwe zvamunenge muchiita mukati meusungwa zvakubatsirai sei kudzora pfungwa panzvimbo nekukanganywa zvamaita zvekuti handikwanisi kuswera ndisina madrugs iwo nezvindanzwa muchitotaura kuti mune tournament yamuinayo. How has that helped you? Okay. Ini ndaifunga kuti zvakanakira kuti ndingoidzidza ndigoni. Ndingoidzidza ndigoni ndiitambe. But tisvika panapa ndaitya kuti no ana sekuru kunorowa munhu. But musikurowe kuti notsvara padhuze wakanyatsovhura hombe hako pane dzimwe hombe dzekuti vandozozovatakuyarashakoretinisa mwari hazvive kuti ungomudzidzisa kuti vachopinza vanhu bisi. Saka zvinokubatsira kuti iwo unotozozviona kuti besides kuti vari pabasa munhu anotosvika pakati kungointeracta nevanhu vepanze. Kwandiri zvinondiitawo munhu asina chaari kushota because being with someone zvinoratidza kuti uchiri nemukana wekupiwa mumukana nasomeone. Iwe unenge uine vacuum, unenge uine zigwanza rekuti no ndiri empty ndikuramba ndiri because it's like uri wega. Even munhu kuti uudze mumwe munhu your secrets zvinonetsa. Asi kubuda even usina kutaura secret kuna someone but vanhu varipo muchifara tese tikaenda kuvolleyball pitch even vanhu panze vanouya nasekuru vedu vanenge varipo hauna chauchafunga 3 hours 4 hours unofanira kungochifunga but 2026 2027 toenda kumbadini all that one 4 hours dzekungoudza kuti ndikupasa pora tutamba enjoy chichi kunotomboyawo vamwe vanhu
vanenge vachiti encourage kuti zvinopera ende zvinopera zvishoma. Zvinoita kuti uwane space yekufila zvimwe zvinhu, unowana space yekufungawo zvimwe zvinhu zviri nani than kufunga zvinokustress. Mudhara makazowana mukana wekukumbirana regerero because I understand kuti neprofile yavo samufundisi vanogona vanga vakatobatikana kuti komwana uneya nditsikisa zvakadai. Makawana here mukana wekutaurira? Just verbally ndangomukumbira regerero. Anogona kuzvinzwisa ndagereza. Saka I think the best for me is kuti kana ndabuda panze ndi angozviziva ega kuti naiva wangu apa. Kana ega anofanira kuti ndamuregere ndisina kumuti ndiregererei. I just want to show him kuti ndachinja. But deep inside, deeply sorry. Ndakaita because zvakawanda. Even himself aitotaura kuti if akauya panapa mawani. Kune vamwe vari kunzwa izvezvi as we speak vari kutotanga kupinda nazviri zvimadrugs. Message ungada kuti changa dozvitaura ndechekuti you can feel good, you can enjoy good madrugs, but iwo madrugs anenge achinjwa iweyo unopera. Umwe munhu ukamudza izvozvo anoona kuti anopenga, but madrugs anoinjira munhu kudarika munhu injira anoita madrugs. Because kutora madrugs is for one reason kudako, but iwo kuti anozoita ma-effects akaita sei pauri after wadhakwa is plenty. Zvinoratidza kuti iwo madrugs ndo anotoinjira kudarika. Unoona kupera kana kufa madrugs anouraya. Kupenga I've seen a lot of people vamwe nditori navo muno pekucommunity kwandaigara pekutozi ndai achitonhonga mupini uchisvika pamba pavo uchishamisika achipenda matadzi achidzinga maloja machemberezo kutotama renta imba samoya vachikusiyira imba isi. Vamwe those guys vamwe vari muno fani kuti wakatoudza kana vana sekuru vanosasatokana navo kuti is one of them vandoramba because munhu anenge achinja. Unopedzisira wawana the worst because ndowega inenge iri option yekuti uchinje. Saka especially vanhukadzi they should stay away kuzvezvemadrugs. Vanhurume amen vanozvionera because inini ndakazvionerawo, but vanhukadzi varifonera kumadrugs because zvinoitika mumadrugs nevanasikana ndakazviona. So the better way is to be very careful. Mashoko ekupedzisira kumaperfect tinopendera zvichida kumhuri zvichida kumhuri yeZimbabwe ndezvipi zvamunoda kuvaudza? Okay, kumhuri kwangu inini ndinongoda kutaura kuti I'm very sorry and no other. So if they should give love in return, vanofanira kungogamuchira. Then kumhuri yeZimbabwe tinoda kuti tinotenda. Zvinoona kundiremera kutaura kwazvakatangira o kwazvinotangira, but all protocol observed nechinhu chinonzi correctional. The correctional safe part prison. It's very special. It's very special in Zimbabwe because a lot is happening. Ndakatarisa ndichiona vanhu vachichinjwa besides sporting kune nyaya yekukosheswa even kwemacultures, nyaya yekukosheswa even kwechristianity, nyaya yekubhabhatidzwa kwevanhu, nyaya yema-occasions mamwe anoitwa special afanira independence every holiday inokosheswa. Vanhu vane mukana kana vari munomu vekuziva chese chakakosha chinokosheswa chiri muZimbabwe. Panobuda munhu
hapana munhu chaanenge asingazivi. If you find someone ari kuitawo zvemusoro wake ndiye personally, but the service, the correctional service part is being played in prison. So I just want to say mhosva haina kwainotisvitsa. Obvious zvinotozongoperera mujeri, and we are giving a big load to the society at large, because besides kuti vanofanira kunge vachiita zvimwe zvinhu zviri productive nenyama yedu kuti tishande. Ndetonoone zvimwe zvinhu zvandandisingatozivi kuti ndinotogona kubanda 6 kusvika na8 ndiri mumunda ndasingazivi, ndatoendawo kumunda ndaitiza. But muri vezimbabwe should practice their own basa from maoko avo that way. Saka chimwe chinhu ndechekutenda kuti vakaita basa vatunza prison, besides kuti kujeri, but kune zvakawanda. Then chimwe chikumbiro chingaite kunge chichemo chakakurisa. I know kuti chinoona kuti asi chinonetsa musociety, but chioma kana tabudawo katongotambirwawo. Maybe I have said it several times. Kutambirwa panze ndokwakakosha. Tinouya muno kuzokoreka takatadza kuti tangobatwawo sevanhu, tinosvika tienderera mberi nelife yatairarama, and tinotozoita zvinhu zvinoshamisa. So please out there, just take care of even someone akaenda kujeri, give him occupation, give him space. Kana ngati anodawo something zvakadzimoswa mabasa aripo, give a hand, because munhu unoona zvozoshamisa. Tiri ipapo pane semurarotamba kuripo zvamunoti dai muzimbabwe kana kuti hurumende yatibatsirawo zvakati nezvakati nezvakati zvinoita kuti tournament yedu ifambe zvakanaka, zvaungashuvira kuti mubatsirwe nazvo. Okay, kunze patinofamba kumatournament patinoita maleagues, there are a lot of people vanoisarwo vanoyeropa. Like this week tandifanira kuenda kukwara kupindura, maybe unoona shifta a day toona kuenda Sunday kusakati pavatsinyazoziva. Tinoona kusvika kwekwe we are doing it for zaizvendo yakatikopa, toona tosvika to participate, then they will give something zvongoti tinogona kutoshamisika kuti no choir everyone ane uniform, tapuwa mauniforms, toona tobuda kuenda kuvolleyball tokatadzoka tine net nemabhora. So chinhu chandinonyanya kukumbira kuutungamiriri weprison, mukana wekumbobuda explore, kumbowana mukana wekunzi kana tifanira kuenda kwakati tikuendawo, kana tifanira kupinda mune zvimwe zviitiko tikuendawo. Like mabanja patine independence, kune muchitiro waindependence paprovincial level toendawo. Vanhu vari kubva mukati tosvika paipai participate nevolleyball team tongotamba nezvoto. Mwari vanoprovide from there, even iyo nyika yazvo inoprovide from there. Vanowana pekuita sei pekutangira. Saka mukana ndowakakosha, because kuti isusu tinzi tapuwa mukana wekunge tiri panze nevamwe vanhu, machances acho ari slim. Saka mukana iwoyo ndowandonyanya kukumbira. Ndinoimba kune vanoita nezvezvozvo zvekugadzira mitemo yachona, vanoita sei vanhu Mukoma Perfect maita basa nenguva yamatimba kuti timbotaura. Muri Zimbabwe vana vachitaura nawo ndi Mukoma Perfect, vari kuraramawo vari mukati meusungwa paGuruve Prison, vanga vachititsanangurira nhoroondo yavo yakavapinza mukati meusungwa. Asi chikuru chavabuditsa ndechekuti ndine zvimwewo zvandiri kuita ndiri pamusha uyu. Ndakanga ndisingatambe volleyball records, asi nekuda kweZPCS kozvino ndava munhu akutambawo volleyball, ndava munhu akugona kurarama asingaite zvemadrugs. Vane zvimwewo zvavatiratidza zvakashatira madrugs zvinosanganisira mishonga mudzimba, uye
nekutora zvinhu zvevanhu. Asi chavakurudzira message hombe yavasiya ndekuti kana iwewe uri mumwe wevamwe vaakupinda mukati memadrugs, madrugs anopedza iwewe, haufe wakamapedza. Ndiri pano pamusha weGuruve Prison. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Chiri chisayo pamane shamwari dzedu titambire iwo motiregerera, pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera, dzokera kuye kwatakabva, tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosa yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa, dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Takajanuka tadzidza mabasa ekweduzindo namabasa musatibanifane watokotatira. Tadzidza mabasa ekweduzindo namabasa musatibanifane watokotatira.